Angirayo Monzora oye ezvoko aiwa atinge mazvionera kuti MDC Alliance yatakati yandedu mazvionera moga handizvo here evidence yapuwa kuvana veZimbabwe confusion yanga iripo yapera handizvo zita rokuti MDCT ndo rino mutupo weMDC Alliance saka zvaigona ba kuti patimwe munhu asiri MDCT wozviti ndeMDC Alliance. However tinotenda kuti nokutungamirwa kwaMwari vakanga vachizviti MDC Alliance vakachinja mazita avo vakunzi Chinhu Chedu Chaora. Zvinoitika paupenyu pamhuri dzoga dzoga zvinoitika pakasiyana siyana asi handei kuBhaibheri kwataurwa navaguchutu. Mambo Davhidhi vachishaika mhuri yavo yakasvika pakurwisanawo. Matimozviziva mhuri yaDhavhidhi yakarwisana kuti wotora umambo hwababa ndiani. Mukoma wemhuri iyoyo aizvita munhu akachenjera, akanga ari munhu akanga ari komanda wamasoja, akanga ari munhu aifungidzwa kuti ndiye munhu ane chimuti wakatora umambo hwababa Dhavhidhi. Kwanzi vatora umambo ihwohwo vanhu vakaunganidzwa vakapedza masondo vachimwa doro vachipemberera kuti Adonija ndiye amambo weIsraeri. Nyika yose yakatinhira ichiti Adonija mukoma waSoromoni ndiye mutungamiri weIsraeri. Kusvika matare omuIsraeri agara pasi akati haiwa mutungamiri weIsraeri ndiSoromoni. Soromoni munhu aishoreka pamhumu asi matare eIsraeri akapa mutongo wokuti mutungamiri weIsraeri ndiSoromoni. Zvakatora nguva kuti umambo hwaAdhonija huparare asi nenguva yakafamba Adonija akasiya chigaro choumambo hwaDhavhidhi, Soromoni akatora. So zvakaitikawo kuMDC yotsvangirai vafa takawana Adonija wedu akabvuta simba ravatsvangirai zvisiri pamutemo. Matare enyika akagara pasi akati hauna kutedzera bumbiro romutemo saka husi wemambo weMDC. Nhasi uno Soromoni uri tava nayewo, Douglas Monzora ndiye Soromoni wedu. Saka musavhunduka zvakaitika muMDC zvakagadzirwa zvapera. Hapasina bongozozo nokuti isu takasa takamira tiri panzira yavatsvangirai tiri kufamba neslogan yavatsvangirai, tiri kufamba nezita ravatsvangirai, tiri kufamba nelegasi yavatsvangirai. Avo vakanga vabvuta masimba zvisiri pamutemo vakanyadziswa namatare enyika yeZimbabwe vakachinja zita vakazviti Chinhu Chedu Chaora, vakabvuma kuti vakanga vanyepera vana veZimbabwe. Saka mhepo yamuri kuona iyo iri kutenderera munyika imhepo iri kuperera ichiparara manje manje nekuti titatanga kusumuka nezita ravatsvangirai hatidzokeri kumasure ba. Ndataura inini kuti this is our first public rally yatiri kuita munyika yeZimbabwe. As we go muchaona kuti vana venyika vachatinzwisisa. Ipo pano pandakamira, I'm so happy. I was counting vanhu vari pano. Ndaona nhamba iri pano inosvika 5,000 people vaita attend our first rally. 5,000 people are here. 5,000 people are here today. We are so happy with this attendance. We are so happy and we know next time it will be 10,000. Chinja! Maitiro kwawo. Yezvoko. MDC ine vision vakomana vasikana. Nyika ino yakuda utungamiri hunomuona unoona zviri mberi. Yakuda utungamiri hunoona kuti nhamo yenyika inotepedzisa sei. Vision yenyika ino inowanikwa muMDC inotungamirwa nababa Monzora. The vision to resolve nhamo yedu yenyika ino. Nyika ino ine nyaya dzeekonomi dzanetsa. Nyika ino mabasa ari kunetsa. Nyika ino mari iri kunetsa. Nyika ino zvinhu hazvichifamba zvakanaka. Nyika ino masalaries emacivil servants ari kunyadzisa kona kunzwa. Ukaona payslip yomupurisa, ukaona payslip yaticha, ukaona payslip yomusoja unochema misodzi nokuti hapana zviripo. Chinja! Maitiro akawo
yezvoko pakuda utungamiri hunomuono kuti saka nyaya idzi todzigadzirisa sei. Mukomana ndichasumudza pano nzi Douglas Monzora achakuratidzai nokukuudzai kuti vision yedu tinoenda kupi. Akafanana naMozisi akasunungura vana veIsraeri muIjipiti vatambura. Mozisi akauya nevision yakasunungura vana veIsraeri muIjipiti vachienda kuKenani. Chero zvanga zvakaoma sei, but Moses provided a vision yakaita kuti upenyu hwevana veIsraeri huchinje. Nhasi unoyo vana veZimbabwe muri kuda utungamiri hune vision unoita kuti zvinhu zvedu zvichinje muno munyika. Mabasa muri kutsvaga anofanira kuwanikwa. Mari yakasimba yamuri kutsvaga inofanira kuwanikwa. Zvinhu zvakachipa mashopu zvinofanira kuwanikwa. Everything must be affordable. Zimbabwe has got to change kudzokera kwakanga iri makore apfuura. Utungamiri hweMDC hune muono wekuti zvinhu zvenyika yeZimbabwe zvinofanira kuchinja. Chinja. Maitiro kwawo. Yezvoko. Murume watisumudza pano tererai achitaura kwatiri kuenda kune uchino mukaka. Kwatiri kuenda kuno rusununguko. Bato redu reMDC haridi violence zvachose. Hatidi kutukana. Hatidi kurwa. Tinoda kupromota unity munyika munomu. Toda kupromota peace munyika munomu. Toda kupromota freedom munyika munomu. Hatidi unofanira kubelonga to the party of your choice. Kana wada kupinda kuMDC Alliance, pinda kuMDC Alliance. Kana wada kuenda kuchinhu chedu Chaora, enda zvako hatikudzivisi. Ukada kuenda kuZanu, enda zvako hatikudzivisi. Toda kuchinja culture of political tolerance munyika munomu. Vana veZimbabwe tinofanira kubatana. Vana veZimbabwe tinofanira kuva tiri one family. Tikabatana sevana veZimbabwe, upenyu hwedu hunochinja. And this is what we are going to be preaching as MDC. Today, my president is going to usher a new vision, a new direction, a new tactic yokuti taita sei kuti nyika ino igare zvakanaka. Tiri kuchema nokutambura kwataita. Tiri kuchema nenhamo yamaita vana veZimbabwe. Tiri kuchema nemayouth mashaya basa. Tiri kuchema namadzimai muri kutambura kuchengeta kuno. Tiri kuchema nababa zvinhu zviri kutinetsa. Chinja. Maitiro akwawo. Yezvoko. Aiwa ini ndaita ndite nhanganyaya kukura nzira. Asi speaker wedu muhombe nhasi achauya nevision yeMDC kwatiri kubva nekwatiri kuenda. Iyo yakasiwa nababa vatsvangirai. Nhasi baba vatsvangirai uri kutungamirira panyaya yedu. Ndi President Douglas Monzora.